Makadi Mosambure Zimbabwe kana zvigare pano paTV yenyu patinenge tichikupai nyaya dzinenge dzichipisa zuva nezuva. Nyaya ndana yakabatira pana pai tine update yatinota kuti munhu wese anga achiziva kuti zvizvi zviri kuitika nekuti zvinhu hazvina kumira zvakanaka. Paita kunetsana muRevolution. Nazvo muri Zimbabwe tokumbira kuti mese mutipe nzeve mutiteerere munzwe zvatiri kutaura panapa. Tinokutendai nekusapoti yenyaya munotipa zuva nezuva. Thank you nekuteerera kwenyu. Inzwai audio mozototsawo zvamunofunga. Mamukaseko vana veZimbabwe, tinokutendai munguva ine mangwanani. Livuke njani amaZimbabwe amahle. Sithanda ukubonga uNkulunkulu ekuseni. Tinokupai ma-updates ezuva ranhasi musi Monday date richiti 14 July 2025. Regai tipinde munyaya yakakosha. I think vazhinji venyu muri kuziva kuti Comrade Nyoka Yemabhunu vanenge vachipinda mukoti muzuva ramangwana. Toda kukuzivisai kuti urongwa hwese huri kufamba zvakanaka. Zvese zvaidiwa kuitwa zvakaitwa, asi pane zvimwe zvichange zvichiitwa nhasi. Tambowana mukana wekunzwa vari pedyo navo, tikataurawo navo. Comrade, he is in the high spirit and he is ready for everything which is happening. So vatizivisa kuti maskati vachange vachimuvwa kubva kuSun City kwavari kuMaximum Prison vachienda kuma-waiting cells kwavanozotransportwa vachiuya paRandburg Magistrates Court for the kickstarting of the trial. Tinotenda kuti zvinhu zvichafamba zvakanaka and tinotenda kuti vanenge vakachengetedzwa. So I am going to try and make a meeting ne-leadership maskati zvichienderana ne-availability yavo, including ma-lawyers. Ndava pane zvinhu zviviri zvitatu zvinoda kuti zvigadziriswe nekuonesana. So as you know kuti ma-lawyers akasaina mandate itsva. Takambotaura navo after they have signed the mandate tikaonesana, asi pane nhau yanga ichiri yakambomira nekuda kwekuti tinenge tichida kugadzirisa zvimwe. So vakadzidzawo kutipfuura, munogona kunzwisisa imwe language yavanenge vachitaura, isusuwo tinenge tichiteera kumashure. So makaona hakuna akaundi yakanga ichiflaitwa pamagroups kana fundraising yanga ichiitwa, nekuda kwekuti patakapindawo takamisa zvinhu zvese. Chakaita kuti timise zvinhu zvese ndechekuti taida kuti tishande nenzira inenge yakajeka iri pajekerere. Zvinova ndizvo zvinhu zvakonzera confusion. Asi regai nditi Mwari wamasimba ose acharamba achititungamirira. So as of now, meeting yatichazama kuita nevatichatuma kuti vange vachitaura zvakare nemalawyer, even though tiripo, tichange tichizoziva kuti appearance yamangwana, invoice yavo malawyer inenge ichitii. But panhau dzeaccount takanzwa kuti maaccounts akavhurwa kuStandard Bank trust account. Trust account yakavhurwa nemalawyer, and trust account iyoyo ndo ichava the center of donations dzese dzichange dzichiitwa nevane moyo wokubatsira Comrade Nyoka Yemabhunu. Ma-lawyers iwayo, they have got obligations yekutiudza kuti izvezvizvi tine mari yakati
muaccount. Asi hazvirevi kuti ndivo vanenge vachiicontrola vari vega. Kune vamwe ma-stakeholders arimo. Ndava nyaya yatakatarisana nayo ndeyekuti Comrade Nyoka Yemabhunu vabude mujere mavari. So we have got measures in place dzaiswa for the security. Tine measures in place aiswa for the transparency. Tinotenda pane organization yatibatsira kuti ichange ichivolunteer kuva ichitipa private security ichange ichirana intelligence around the court. Nekuda kwekuti pane vazhinji vakaishwa ma-threats and all those sort of stuff, but it is not the era of fighting. So tinoda kutenda Mwari naizvozvo. Tinotenda kuti zvinhu zvese zvinofamba zvakanaka. Vanoda kuuya kucourt munogona kuuya kucourt. I think by the end of today tinenge taakuziva kuti court ichapinda nguvai. Then malawyer achatizivisa togoenderera mberi tichibatsirana tichidaro. So ndo mamiriro akaita zvinhu. Account tichange tichikupai ipo pano paNyoka Yemabhunu updates. Account ye-trust account yema-lawyers. Iyoyo account vachange vachitipa ma-statements ayo zvinhu zvatakatenderana izvozvo. Uye nemari dzavanenge vachaja ma-bills iwayo tinenge tichitaura zvakare kuti appearance iyi panzi mari yakati. Kana pane mari inenge ichidiwa panenge pachitaurwa kuita kuti vanhu mugone kunzwisisa. I think vanoziva nemashandiro anoita trust account vano-understanda kuti nyaya dze-accountability dzagadzirisika nekuda kwemezha iyoyo. Saka ndo mamiriro azvakaita. Comrade vedu vari kupinda mangwana mucourt paRandburg court as usual. Court number I think ichange iri court number 7. Vanokuziva munoziva kuti court number 7 yakangotarisana nayo court number 3 yavanga vachigara vachipinda. Same kungoenda nepassage iyoyo unoiona court number 7. Ndo muchange muina Comrade Nyoka Yemabhunu. Time we are going to give you the update. So ndo mamiriro akaita zvinhu. Saka tinoda kutenda kune vese vari kubatsira. Tinozviziva kuti hatigone kudzidza nguva nekuverenga mwaka zvakafanana. Uye ma-objectives edu munhau dzemastruggle akati siyanei. Vamwe tiri kuda kutsvaga mbiri, vamwewo ndivo tiri kuda kutsvagawo mari, vamwe vanenge vachitsvaga kuvakawo misangano yavo. Asi pakupedzisira pazvo zvinongodzoka paya patakakuudzai kuti signal number 1 is the top principle of the revolution. Batanai mubatanidze vana veZimbabwe. Ndo zvatinotenda izvozvo. Naizvozvo vana veZimbabwe rambai muchiitirwa zvakanaka. Vamwe vari kuchema tiri kukunzwai. Zvamazodai paita madivision. Hakuna division iripo. Tese tiri kufamba takatarisana nekunanga kunosunungura nyika yeZimbabwe. The issues of technicalities are of the uttermost importance, because whenever we do a step forward towards putting action into the revolution, all the technicalities dzinofanirwa kunga dziri panzvimbo. Kana tichiita anything chekuti tifambe takananga kurusununguko, tese tinofanirwa kunga taakunzwisisa kuti zvinoda kuitwa zvinofanirwa kuitwa. Ndo saka tichiti signal number 1 is the principle of unity. The principle of unity ndo yatinenge tichikoshesa. Hatigoni kuva nayo kana tisina kuva tisingakwanisi kuva nema-engagements atinoita nema-stakeholders ese.
Saka tinoda kukutendai. Takatuma vanhu vari kuenda vachitaura nevanhu uye takakupai manumbers ekuti uyai muti whistleblower, mupe whistleblowing ezviri kuitika, tigone kuziva kuti kana tichitumira the ground force, those whom we task to come and rescue, tinenge tichitumira vanhu vachiita sei. Saka zhinji nyaya dzatawana ndedzekuti aiwa, vana veZimbabwe tine ma-issues ane chekuita nema-labor issues. Exploitation is just as bad as colonization. Saka kudzvanyirira vanhu mumabasa zvakangofanana nekudzvanyirira vanhu panyaya yeusungwa. Saka inzwai zvatiri kutaura pano. Vana veZimbabwe tichaisa a team in place ichadhila nema-labor cases. Ndo chinhu chekutanga chiri kuitika. Ma-labor cases ari kuuya nedzimwe nzira dzinorwadza. Tiri kukunzwai and uye hatisiri kuzokusiyai takada. Siyanai navo vese vanhu vari kutaura kuti zvazoita sei, zvazoita zvigananda, zvazodai. Hakuna chigananda chisina mari. Kudai kuri kuti tiri zvigananda tingadai tiine mari tisina kana nguva yatinoengeja nevana veZimbabwe kuti tibatsirane naComrade Nyoka Yemabhunu. Zvinhu zvisina kunaka. Kazhinji kacho kana chinhu chatadza, the spirit of revolution which is governed by the spirit of unity, it needs us to work together, admit when you are wrong, then you move forward together with the comrades. Ndo mamiriro akaita zvinhu. Hauti kana waane vanhu vashoma vanenge vachikunzwisisa. Every time you go to the position of addressing the people, you will get favors and vanhu vanogona kufarira. Asi mweya wekusatendeuka kana zvinhu zvisina kumira zvakanaka, mweya unenge usina kunaka nekuti unodyara division and it goes against the first principle of uniting Zimbabweans for progress. Izvozvo hazvina kumira zvakanaka. Takagamuchira kuchema mavendors vari kuBulawayo vari kuti aiwa comrade, taita dambudziko kuno, zvinhu hazvina kumira zvakanaka. Ndava tava kutengeswa makadhi eZANU-PF nenharo zvichinzi tese takabviswa mumasports edu ekutengesera. Hatichakwanisi kutengesa kunze kwekunge wabvisa $20. Pamusoro pekubvisa $20 unotenga kadhi reZANU-PF ne$6. Zonzi nzvimbo iyoyo yava yako up to 2030. Pasi nazvo izvozvo hazvitenderwi. 2030 is not going to happen. Izvozvo tiri kuda kutaura and ticharamba tichizvitaura. Hakuna 2030 iri kuzoitika. ZANU-PF must respect people. We are fighting the system iri kumarginalize vanhu, and they need to understand you can't prolong your ruling term using mandate yevanhu vakakuvoterai 2000. Havasi kunzwisisa kuti vanhu vakasara vasina kuvota is about 15,000 vasina kupa ZANU-PF mandate. Naizvozvo nyaya dze2030 dzinofanirwa kumira. Hakuna 2030 iri kuzoitika. Hakuna 2030 iri kuzoitika. Tiri kuti pasi nazvo machiefs vajoinawo zvigananda. Tiri kugamuchira kuBirchnough tapuhwa chichemo kukanzi comrade, isusu kunoku tine dambudziko, tinotoshaya kuti toenderera mberi tichivaka here kana totomboregedza kuvaka. Ndava chekutanga tinogona kungoudzwa unzi aiwa, ukaona ukangosapota zverevolution uri kubva wabva mubhuku redu, unonotsvaga kwekugara ndiwe unoziva kuti uchaenda kupi. Izvozvo tiri kuti pasi nazvo. Ipapo uchimuchekera nzvimbo yekuti achengetere vana, akutsvagawo naiye kuti aforome zvidhina zvekuvaka imba yekuti agare nevana muivhu rake revanhu vatema. Kuri kunzi unofanirwa kubhadhara $7 usati watanga kuita zvekuforoma zvidhina. Apa uchibhadhariswa $5. Machiefs tinokuremekedzai. Imimi muri vanhu vatinoda uye muri vanhu vanotibatira gwara. Siyanai nezvamuri kuita, nekuti mukapesana nevanhu
munopesana nenyasha dzekutonga pasine zvamuri kuita. Itirwai zvakanaka. Tiri kuzvinzwa vamwe comrade vazenge vakutaura vachiti comrade Stole, please taurai nevakuru munzwe kuti pane here chatinokwereta kuChina chakange chiri deal yakaitwa neZANU-PF nemaChinese. Ndava manetserwe atiri kuita nematambudzikire atiri kuita nenhau dzekuexploitwa mumacompanies atinoshanda, macompanies emaChina, uye nemaexploitiro atiri kuita chero mumamines matiri kushanda. Zvinoratidza sekuti Zimbabwe is paying a debt to China. Tikati tichapfuudza, asi mubvunzo uyu ndanzi direct this question kuma war veterans. Saka ndotarisira kuti ma war veterans ese ari pano muchadzoka mondipindura. Ndava ndo mubvunzo uri kuuya kubva kuvana venyu kuti pane here ma unfinished deals akange aripo pakati pevasununguri venyika nenyika yeZimbabwe, pakati pavo neChina. Vana vari kubvunza nekuti zvinhu hazvina kumira zvakanaka. Saka regai tichakupai mhinduro kana tichinge taiwana. Asi nekuda kwekuti nhau dzeexploitation dzaita mbiri isina kunaka, taona zvakanaka kuti we are going to put together a committee which is going to work with the labor issues. Idzodzo dzichange dzichishanda nema-human rights lawyers and dzichange dzichishanda nema-regional human rights lawyers zvakare, kuti timboshanda ne-labor court kuita kuti tizive kuti labor court kana ichinge yakakepchwa, they need to choose kuti are they on the side of the masses or they are not on the side of the masses. Saka taiona zvinhu zvatiri kugadzirisa izvozvo, and tichakuzivisai kuti ndevapi vanhu vamunofanirwa kubata muchibatsirika nezvamunenge muchiri. Takazviona pane wakanga achibvunza mari dzake dzaakaseenzera akatanga kunongedzwa nepfuti. Zvinhu zviri kuitika paZimbabwe. Hakuna upfumi unogona kusimudzira vanhu kana utungamiriri ihwohwo husingagone kudhifenda vanhu. But hatidi kunyanya kutaura kana kuandamaina zvedu macourts. Tinozviziva kuti kune state capture, but tiri kuti pamberi nokubatana, pamberi nesignal number 1, the principle of unity iri kutiendesa kumberi. Tiri kuzviziva vazhinji vari kuti tiri kuudzwa kuti venganai nanhingi endai munopaza kumba kwanhingi. Takawana mayouth akataura nesinuzuro akati aiwa isusu tiri kupiwa $15 kuti tiende kunopwanya misha yevanhu, asi hatisiri kuda zvinhu izvozvo nekuda kwekuti tiri kuseenzeserwa chisimba. Aiwa comrade, wanai nzira yekutibatsira. Takazvitora tikazviisa, chichemo ichocho takachiendesa mberi. Kana tichinge tapiwa directive of what to do, we are going to come back to you tichikuudza. Ndo saka tiri kuti please move in the principle of signal number 1. Unity is power. Unite the Zimbabweans and unify yourselves. Chamuri kuona ichochi ndo saka tiine vana vakatanga kuputswa. Revolution varume is not chaos only. Chaos is the last resort. Revolution start on organizing ourselves. Chinonzi shanduko, uye chinonzi hondo, uye chinonzi kuchinja mamirire ezvinhu muchiseenzesa simba revanhu. Hazvitangiri mumadeclarations ehondo. Zvinotanga mukuva organized and well coordinated. Ndo saka tichiti we are on the phase of driving the unit. Tichiri pakudriva unit. Vana veZimbabwe, regedzai kuchengedzerwa. We are here dealing with the system which is organized. We need to make sure and understand that we are ready to face the forces, not just to do things which is going to attract varoi vatisina zera navo. Tikatadza kurongeka, tinogona kudedza varoi vatisina zera navo, tikaparadza
ropa revana vezimbabwe rakawanda. We managed to establish a committee or a group which is going to be dealing with the people of the mine. Amongst the issues dzema-labor forces, taona dambudziko rinotoda a better concentration kuvana vedu vari kuita mamines. Ngazvizivikanwe kuvana veZimbabwe kuti pese pamuri kunzwa Chris Mutsvangwa achiti tisu tega takapa tsamba kuvana kuti vakorokoze zviri pamutemo, it is exploitation which is on the way. Havazive kuti survey inobudisa mari inowanikwa kupi, vanowana kupi mine and all those sort of stuff panenge paine mari. Saka vana veZimbabwe vakapiwa matsamba ekuti vanetseke. Takaita youth yakachema nezuro ikati tine matsamba ekumaina, tine mamainzi edu kunzvimbo dzakasiyana-siyana, asi tiri kuita dambudziko. Tsamba tinadzo, tinoshanda pega pega, patinenge tichishanda tisingawana mari hatina dambudziko. Ndakaita 2 years ndichishanda pamaini yangu ndisina kubata bhande, asi pandakangobata bhande ndakabva ndatorerwa nezvigananda. Handisiri kukwanisa kuwana mari chero kurikavha yandakabhadhara kuMinistry of Mines. Ministry of Mines, tiri kukunzwai macomrades ari kushanda ikoko, uyai kusaidhi revanhu, uyai kusaidhi revanhu. Ndava zviri kuzoitika hazvina kumira zvakanaka. Ukaonawo zita rako rasvika kwatiri nekuti vanhu takavapa manumber of starting to whistleblow. Saka tiri kuzowana vanhu, tichakuzivisai and tichakupublishai. Don't let yourself join the list of the enemies of the people. Musabvuma kuti mazita enyu ajoine mazita evavengi vevanhu. Naizvozvo tinoti itirwai zvakanaka, tobatana pachikamu chinotevera. Ndini wenyu Comrade Stole. Comrade Stole ndo vange vachitaura apa. Tinokutendai nekuteerera kwenyu kwamunoita pano paTV yenyu patinogara tichikupai maupdates aGeneral Stole vachitaura. Thank you for watching.